Makadii mhuri yeZimbabwe, kufara kusangana nemi zvakare pachirongwa chedu Y16 TV apo patinotaura nyaya dzakasiyana siyana maringe neudzamu hwadzo. Nhasi mustudio tinawo mukoma Kenzo. Mukoma Kenny, tisingatore nguva yakareba, nyaya yatinayo panapa, mubvunzo wekutanga ndewekuti chii chinonzi urombo uye munhu ari puwa munhu akaita sei? Ndokwasai mose muri Zimbabwe. Urombo hwakamira sekudai so. Urombo kushayikwa kwezvimwe zvinhu zvakakoshera munhu kuti ararame. Zvakaita sezvipi? Right. Tikatarisa zvinhu zvese zvinodiwa nemunhu kuti ararame, pane zvimwe zvekuti zvikashayikwa hapawanikwe zvimwe zvinhu zvakawandisa, kozoita zvimwe zvinhu zvinogadzira zvimwe zvinhu. Semuenzaniso? Right, pane chinhu chinonzi ivhu. Ivhu rinogadzira chimwe chinhu. Ichokwadi. Ivhu rinogona kupa chibage, ivhu rinogona kupa muriwo, rinogona kupa muchero, rinogona kupa tomatisi, rinogona kupa chikafu chese chaunoda kudya. Ivhu rakazvimirira chete. Upaona pataita mvura, ivhu rinogona kupa mvura nekuti mvura inobva muvhu. Saka uri kuona here kuti kana une ivhu unokwanisa kuwana zvinhu zvakati wandei? Ichokwadi. Mweya wekufema chaiwo chaiwo unobva muvhu. Saka urombo kushayikwa kweivhu pamunhu. Alright. Kana muchiti urombo kushayikwa kweivhu pamunhu, munoreva here kuti pane vamwe vanhu vanevhu koita vamwe vasina? Right, variko. Kune vanhu vasina munda wekurima, vanhu vasina ivhu. Kana usina ivhu, zveshuwa uri murombo, nekuti hembe yawakapfeka iyi inobva muvhu. Ichi chandakapfeka ichi chinobva muvhu. Foni chaiyo, technology yese yatiri kushandisa inobva muvhu. Saka kana une ivhu, une zvinhu zvose. Saka munhu wese ane ivhu haasi murombo, asi kuti urombo hwake huri mupfungwa. Alright, sezvatinoziva, takatarisa munyika yedu ino yeZimbabwe, zvinonzi ivhu haritengeswe. Saka munoreva here kuti vana vese veZimbabwe varombo? Right. Munhu wese ari muZimbabwe ane chitupa. Pachitupa chake pana sabhuku, pakanyorwa village, so pakanyorwa sabhuku, pakanyorwa chief. Chokwadi. Kureva kuti munhu iyeye ane kumusha kwaanobva, ende kumusha kwaanobva chief weko ane ivhu. Naizvozvo madzibaba ake akapiwa ivhu nachief iyeye, nasabhuku iyeye, nekuti sabhuku anotonga ivhu pamusoro peivhu pagara vanhu, saka anotonga ivhu nevanhu vacho. Saka munhu wese ari muZimbabwe ane ivhu. Saka kana une ivhu, une mvura, une chibage, une zvekudya, une chidhina, une marata, une everything. Alright. Takatarisa nyaya iyi pamararamiro atava kuita mazuva ano, vanhu vazhinji havachakoshesa kurima, vaakukoshesa kuzvishandira mishando yemaoko. Mungada kuti kudii kune vose vaikurudzira zvekuzvishandira, kushanda kwemaoko, vachishoropodza zvekurima zvamuri kuti ndizvo upfumi? Munyengeri kana achiuya kwauri anokubvisa pane chakakosha kuti uende pane chisina. Ende chinhu chonyanya kurwadza ndechekuti chisina kukosha chaanokuendesa pachiri ndiye anenge achichikontrola. Ndopakanyanya kushatira nyaya yacho. Saka ongorora kuti munhu ari kukuudza kuti kurima kwakashata haasi kukuendesa pachinhu chaari kukontrola here. Ongorora ipapo. Singaende kure, imi makarima here mukoma? Eh. Mvura yakatonaya so. Nhasi chaina tobva mumunda kurima. Ah, tinozvikudza. So muri kureva kuti kana tinevhu tine zvinhu zvese, tine zvinhu zvese. Alright. Eh, ndiri kunzwa vakomana kana kuti vasikana vechimanje manje vanoshandisa izwi rekuti mbinga, ende ukada kutarisa munhu iyeye unoona asina munda wakarima, but ndiwo watinoti mupfumi. Saka upfumi hwake nehwekuwana ivhu hunosiyana papi? Right. Pane chinhu chatinoti mari neivhu. Handiti munhu wese ane mari haana upfumi. Ane munhu wese ane mari haana upfumi. Munhu ane upfumi munhu ane ivhu, nekuti munhu ane ivhu anokwanisa kuwana nguva zhinji yekuzorora, haana zvizhinji zvinomurwadza panyama yake. Munhu ane mari haana nguva yekuzorora. Kana mushoko raMwari chairo rinoti zvinhu zvizhinji zvemupfumi hazvimupi nguva yekuzorora. Saka mari haigoni kukupa nguva yekuzorora, haigoni kukupa peace of mind. But kana une land, you become the landlord, you become the lord, the king. Hakuna king anotonga mari. Ndiudze one king anotonga mari, nekuti mari i byproduct of land. You cannot make money without land, because mari haigoni kuproducer land, but land inogona kuproducer mari. Saka munhu ane land ane upfumi, but dambudziko rinoitika nderekuti vanhu vane upfumi havagoni kuhushandisa. Dambudziko riri kubva papi? Rekuti iwewe une upfumi asi hauzivi kuti wakakosherei. Rega ndikubvunze iye zvinozvi, gold chairo chairo mumunda masekuru wako iwe ririmo, asi unoziva here kuti rinoshandiswei? Handizivi. Hauzivi, handiti? Alright, dombo regranite riri mumunda mako riya, gomo rekumusha kwenyu rine granite stone, rinomboshandiswei dombo iro? Toziva zvematombstone. Isn't it part of the land, dombo? Ndiyo. Ndizvo, handiti? Alright, muti chaiwo chaiwo uri mumunda, mugandiwa remunda wekumusha kwenyu, mine miti yakawanda, mizambiringa, muchii, miti irimo, unoziva kuti inoshandei? Imwe yacho tongovesa moto. Chete ka. Hamuzivi, handiti? Right, ndipo pari kuzobvira the idea yekuti vanhu varombo. Munhu murombo munhu asina ivhu, asi kana une ivhu usingazive kuti rinoshandiswei, uri murombo zvakare. Asi urombo hwekusaziva kushandisa zvauinazvo, muchirungu tinoiti illusion. Nhamo yatinayo muZimbabwe is not a real, is not reality, iillusion. Yekusaziva kushandisa zvatinazvo. Unoudzwa nemunhu kunzi une nhamo and then wobva watofunga kuti une nhamo. If you don't have access to land, therefore utori poor. Alright. Ndo poverty reality. Alright, regai tidai so. Takatarisa nyika ino yeZimbabwe, tinoziva kuti antiri pasi peutongi hwevachena. And munhu wese anozviziva kuti tiwane capital city yatinoti Harare, it's because wachena. Kuti tiwane migwagwa yatinayo, it's because vachena. Funga kwenyu, zvinhu izvozvo zvingaitwa here nemunhu ane munda wake anorima, watinoti mupfumi? But ava vanhu ava, mukazvitarisisa, ivanhu vakadzokera kunyika dzavo ne, but ndo watinoti wapfumi nhasi ivo zvinozvo. Right, tatanga kupindura pacapital city yauri kutaura. Masiti ese akavakwa ese ari muZimbabwe haasi ehurumende. Ipapo ibva wazviziva. Yani. Masiti ese akavakwa, mabuilding ese aunoona ari munyika yeZimbabwe. 99% yemabuildings iwayo haasi ehurumende. Hurumende inongotora tax chete. Ndeyemaprivate, maprivate properties. So kuvakwa kweguta hakuna direct benefit kwauri iwe kana kwandiri ini. Nyaya iripo iri pakuti zvingaitwa here nemurombo? Terere, tati kuvakwa kwebuilding new one muHarare hakuna direct benefit kwandiri nini as individual, as an individual kana kuhurumende yangu hazvina direct benefit. Munhu anotora profit zhinji pamudhuri waunenge wavakwa muridzi webuilding, kwete inini kana hurumende. Nekuti inini kana ndichida space mubuilding iroro ndichatoenda kunorenda, ende pandiri kunorenda mari yezhinji iri kutorwa nemuridzi webuilding haisi kuenda muhomwe yehurumende kana muhomwe yangu, iri kupinda muhomwe yake. Saka iye ndiye mupfumi nemari iyoyo, kwete inini. So kutovakwa kwemaguta kunogadzira yatinoti artificial poverty, the illusion yepoverty, nekuti mese muchaona sekuti guta ndiro chairo. Kubva mazara. Mazara imomo, pamuri kuzara imomo, that's where rich people become richer and poor people become poorer. Zvinongoitika chete kana muchigara muguta izvozvo. But da kuti uongorore varungu vazhinji vachena vari muZimbabwe, unoziva kuti muZimbabwe mune vachena here? Chokwadi. Vakawanda, but vangani vachena vaunosangana navo muguta? Very few. Very few. If not one per year. Right. Zero. Ukanzwa muchena, unonzwa kuti ndiri kufamu kwangu, ndiri kupurazi kwangu, handiti? Haagari muguta nekuti akawana knowledge yekuziva anogara outskirts kune real chi kune pfuma chaiyo. Wazviona? Ii haungati iwewe une mastands 2 akavakwa muHarare wotaura kuti uri rich. You are nothing. Nenge ukaita dzimba 10 muHarare, haumbofa wakakunda munhu ane praz Ane 20 hectares. Ane 20 hectares kumusha. Ende chinhu chinonyanya kunakidza manje ndechekuti rural land manje yakachipa. Land yemuHarare inodhura, but rural land yakachipa. But kurural kwacho ndiko kune upfumi. Uri kupaona? Ndoda kumbokubvunza iwewe, uchigara kumusha iwewe, ukatema mufunu, unoziva muti unonzi mufunu? Unomuziva? Unogadziriswa ngoma nekuveza Ndinoziva. mabhoti madiki aya. Ukapinda mugomo iwewe, handiti? Gomo riri mumunda menyu, right? Wobva watema mufunu, wobva wagadzira ngoma yako, pana anokusungera? Hapana. Wopinda mugomo iwewe, handika? Wotema mufunu, wogadzira bhoti rako, pana anokusungera? Hapana. Wotora dombo riya riya, granite stone riri mugomo mako, handika? Woriveza kugadzira matiles emumba mako, pana nokusungera? Hapana. Alright, wopinda mugomo iwewe, wotora matombo egranite side aya, granite stone aya, woripwanya pwanya, wogadzira tara inobva pamunda pako ichienda kune umwe munda kana kuti ichienda kune imwe nzvimbo yaunotora zvimwe zvinhu, pana anokusungera kumusha? Hapana. Hapana. Ndiri uri kuona zviri kuitika. Saka kana iwewe pasina anokusunga, ureka ukarima chibage chako, pana anokusungera? Hapana. Hapana, handiti? Ukaita mombe dzako hobho, pana anokusungera? Hapana. Hapana, handiti? Saka uri kuona here iwewe kuti ukaita zvinhu zvese, that knowledge, so ukakwanisa kushandisa muti, dombo, minerals nechii nechii zviri pamunda pako for the benefit of you and your family, ndo upfumi chaiwo chaiwo. Hapana munhu anokumisa izvozvo. Ende chimira uone, ukarima mwaka umwe chete, chikafu chawarima mwaka umwe chete chinokwanisa kukusustaina for the next 5 years. So it's up to you kuti for the next 5 years handisida kurima, ndinoda kungogara ndichigara ndichidhakwa chete nekuti pfuma yangu irimo mudura. Pana nokumise? Hapana. But look now, uri muno muHarare unotambira 600, handiti? Ukatambira 600 inokusvitsa to the next month, kana kuti unozosvika next month wamuzvikwereti? Unenge uine vana 4 vanoenda kuzvikoro, zvokuda ma 200 kana ma 150. Saka unosvika waku Pamba pauri kugara uri kuloja. Muchada kudya. Right, chimira uone. Only a slave ndo inogara mukembi. Slave chete ndo inogara mukembi, and iri mukembi imomo inogara under malaws mamwe ari strict mukembi, because you're a slave. Chokwadi. But kana uri kumusha kwako iwewe, are you a slave? Uri free. Uri free, even kurima, even ukada kuridza ngoma kumusha kwako iwewe usiku hwese, pana nokubvunze? Pana. Nekuti imwe imba inenge iri uko, imwe iri uko, hauvaitire noise uri pamba pako. Kumatowns unosungwa. Kumatauni unosungwa ka. So only a slave ndo inogara under mitemo imwe iri strict. So if you force yourself to live in the city, automatically you become a slave. Azvibara ndosaka uchiona mutauni vanhu vanoita hand to mouth. But is it true poverty or it's just a choice yekungoti ndoda kuva murombo? A choice. Ichoice. So in Zimbabwe, kuva murombo, it's not by default, but ichoice yekuti inini hangu ndinoda kuva murombo. Asi kana uchida kuva mupfumi, ichoice futi. Unongoti inini hangu ndoda kuva mupfumi. Imbogaya kuti ndikauraya mombe yangu inini, handiri kuona dehwe randakapfeka nderembudzi, handiti? Ndauraya mbudzi yangu inini, ndadya nyama yacho, ndatora dehwe racho, ndagadzira heti yangu sezizvizvi. Ndatenga here? Hamuna. But mutauni chinoita mari? $20. Ndauraya mombe yangu, handika? Ndatora dehwe racho, ndandagadzira kapeti yekuti vana vangu vararire. Ndatenga here? Hauna. Nyama yacho ndadya. Ndandagadzira dehwe racho, ndandagadzira shangu yekuti ndipfeke. Ndatenga here? Hauna. Saka ndandarima cotton yangu, ndandagadzira hembe yekuti ndipfeke. Ndatenga here? Hauna. So you see kuti poverty iri muAfrica, handitika, haisi poverty yamazvokwadi, ipoverty yekugadzirirwa. It's a system yakadhizainwa kuti vanhu varambe vari in poverty. So pawakagara ipapo, wongorora kuti hausi here kuvhotera system iri kuda kuti mwana wako futi aite poverty seyauinayo. Saka Uri kuona? zvichireva kuti dzidziso iyi inofanira kunge ichitoriko muzvikoro zvekare. Haufi wakadzidziswa kuva mupfumi kuchikoro, hazviite, never. Asi unodzidziswa kugona basa. Unodzidziswa kuva a good slave muchikoro. Machinzwa here, mhuri yeZimbabwe? Zvanzi kuchikoro tinoenda kuita maslave emazvokwadi. Unodzidziswa Sokorerai zvakare, mati kudiwa? Kuchikoro ka, haufi wakadzidziswa kuva mupfumi. Unodzidziswa kuva a good slave. Eri chinonyanya kundirwadza panyaya yacho ndeyekuti ukadzidza iwewe, ukaita manager wekambani, ubva waita mari isingaiti, uchifamba nemota inodhura, unobva wafunga kuti uri mupfumi. But my question is, iwewe zvauri manager wepakambani hombe, ko mwana wako iwewe wawakazvara iwewe achaitawo manager? Tomboti mwana wako adzidza kudarika, achaitawo futi manager? Kwete. Saka is it real wealth? Because upfumi chinhu chaunokwanisa kusiyira mwana wako. Inheritance mufamily. Oita carry on and carry on. Look, Coca-Cola ndeyegore ripi? Back then, kudhara. Kudhara. Haipo iri nhasi? Iripo. Ko mota inonzi Ford ndeyegore ripi? Yakudhara. Haiko iri nhasi? Iripo. Ko Ford wacho mupenyu here? Akafa. Kwakatanga neCoca-Cola mupenyu here? Akafa. Alright, kwakatanga nesystem of governance yatiinayo muZimbabwe so far mupenyu here? Akafa. But that system yakainheritwa nevana vake. You see, any system yaunoona yese ine master wayo. Any system yawaona kwese kwawaenda ina master, but that master akashaya kare kare, but the system iri kuramba ichiupdata. Ari kumboiupdata ndiani kana muridzi wayo akafa? Vakasara. Vana vacho, handiti? Uri kupaona ka? Ndo inonzi true inheritance. Saka iwe kana ukadzidza iwewe ukaita president iwewe, hazvirevi kuti mwana wako achaitawo futi president. It's a mistake. So that pfuma iillusion. You are not rich, iillusion, because iwewe uchingobva kuita president, anopinda kwaakapinda akati pfuma yese uinayo wakaiba, chii chichaitika? Inotorwa. So alright, iwewe wasarudza kuti iwewe uda kutanga farming, handika? Ngandikupe good example. Teri, kwaTeri kunodyiwa keke. Ndizvo ka? Obva adzidzisa vana vake. Teri akafa, pane here munhu angauya achiti paTeri paya paende pake, kana iri uri munda wemadzibaba ake? Kwete. Anosiyira vana vake, handiti? Voita carry on, and vazukuru voita futi chi? Carry on. Votanga kutoexpanda vachienda kune mimwe misha, vachitora land, vachivaka saizvozvo. Vachienda mberi, handiti? Ndo inonzi true inheritance. Inheritance ndo pfuma. Kudzidza kwangu inini, handikwanisi kukupa mwana wangu dzidzo yangu. Degree rangu nderangu, handikwanisi kuripa mwana wangu. Saka urombo iwo. Saka urombo, because degree racho ndakariwana nemarii? Degree randakawana inini rakakosta family yangu, wazvibara? Asi nderangu, ndiri one, handikwanisi kuripa umwe munhu. Kana ukafa, rafa. Kana ndikafa, rafa. So iillusion uri kupaona. But kana mwana wangu ndikamudzidzisa kuti, "Mwanangu, dombo raunoona iri rinonzi granite, rinoshanda ichi, unozoshandisa so, unozoshandisa so," chero ndikafa, mwana wangu anongoita carry on nekushandisa chi? Munda iwo. Dombo iroro. Ndikaudza mwana wangu kuti, "Mutowe waunoona uyu, mwanangu, mashizha acho ukamabika tea, womwa tea, zvinorapa muviri." Aya, aiwa. Kupona. Tadzidza nekuda kwenguva dzedu, mukoma. Mhuri yeZimbabwe, ndo zvatanga takakuchengeterai muzuva ranhasi izvi. Totenda kufara kusangana zvakare muchizvonga zvinotevera.